wako. Nokuti anouya neziso ramwari. Nokuti wapadongotifamba munyama nokuona iye anokutaurira kukunda kwausiri kuona. Zvinhu zvichinetsa mumba anokuudza tariro yokuti unokunda. Nokuti mukaverenga soko raMwari kunonzwa kuti vakanzwa kuti endai ndichavaisa muruoko rwenyu. But if you read the Bible further, unonzwa kuti havana kana munondo wakaburitsa. Vakatanga kurumbidza Mwari. Josephat akaisa vayungi pamberi. Vakatanga kurumbidza zita raJehovha. Mwari ndokuisa ambush yake iye yakadestroy vaAmorites. Nokuti vakanga vayimba naJehovha. Today, people prefer to seek information in secular world. They prefer secular information. We say secular than God. Information. People believe in doctors more than God. I'm not saying doctors. The Bible says, believe in your God and it shall be established. Is to put my trust and my faith in God. Hallelujah. People believe in other books than God. They can believe in that. But the prophet contradictory. Kuti mvura ichanaya kunyange kuye kwakaita blue but another shit. But Elijah vatakambonzwa one day akanamata kwaita 3 years. Kusina mvura, kusinganai, kuine drought. Ndobataura kuti kurikuuya mvura zhinji. Kudzamambo kuti asunge chariot yake. Aende nokuti achanaiwa nemvura. Ndapapane weather reporter. People believe in the things they saw. Must believe in God. But Elijah, second time. Hallelujah. Believe in his prophets and he shall prosper. The word of a prophet can come, but today, people believe in a political analyst than a prophet. A political analyst can say, because this and that, but what you know about TV, you know, my miracle, politics, but I need a word. Hallelujah.